Unganai Magare. Unganai Magare. Ndamboshanda kubulawayo ndikazobva kubulawayo kusiya enterprise ndakuye kuri ndeharuwa. Kupuwa ushewe muno mujiri. Tiri kuona muri kudya mushonga wamuri kutora pamhango yemuti apa. Mungatsanangure makanangana nemushonga iwoyo. Muti wandiri kutora pamhango yemuti wayo, muti uyu muti unobetsera kuvanhu nekumombe. Kuvanhu unoshanda pazvirwere zvakasiyana siyana, zvirwere zvomudumbu kusuka mudumbu. Zvinowanikwa mvirapo dziya unokwanisa kuti muti uyo unokwanisa kugeza zvina iyoyo. Unongomera pamuti wese uyu musasa here muri tiuridzi iwo pawakamera. Muti uyu unongomera chero paunenge waona panenge pakafidhikana ndo panomera muti uyoyu. Panokwanisa kuti pakaita mhango mukati momu munenge mune mvura inenge irimo. Saka maita mvura imomo yapacha mashizha achidonha achandoita kuti aite menyuwa pasi pache papapo. Then midzi yacho yobva yapinda pasi papo. Wobva waita muti unotodyiwa. Munouti kudii muti uyu zita rawo? Iwo wakamera pamhango. Muti uyu ndiyo unonzi munyadzagudo. Chero kuvanhurume vaya vanenge vachiita savanoshayiwa kushota chiuno. Vachishota ukadya muti uyoyu, kungomudya muti uyoyu uchindosvika kumba ukapedza 2 days unotonzwa kuti watova murume, unonzwa kusimba. Ndo zvaunoshanda muti uyoyu. Saka muri muno zvenyu musango muchibata hauri kugwadzenyu mune muchisimbisana musana kai? Tiri muno tichisimbisana musana, asi kuti zvinoitika ndezvekuti munomu musana uzondopedzwa taakumba munomu hamutoiti. Nokuti munomu tinenge takavinge zvikaranga zvomuno. Tikadero harwa dzedu dzese dzinotiza.